major. Anoti kutora kana kuti two tracks apa. Pano pawindiri mura maonera ndakaita nini. Kune varikunzi ma big fish. Unogona kuya ma canyon nema major. Anoti kutora kana kuti two tracks apa. Kutonzi akunosiwa kumunda kwake isinge tiri baba. Tikona sekungo futi pano vamwe varikupiwa mari kana varikubhadhara mari kune vakomana pawindira. Ndio varikupiwa tichingosara tiripo iva baba. Hatisimboonekwa sevanhu tikurarama veranda chikafuta chekutamba kuti uende kumusha uko. Usina chinhu zvinenge zvakarema bhozi chikore chatakatora chacho chida kuzobhadhara. Takabvunza ku CBZ vanoti pedzera newindmill. Windmill kuti CBZ saka ndini mai muzenda chimira muzenda ndinogara ku Sendinari. Asi takauya muswa ngati muswa wa 25 December. Tiri pano takangogara. Hapana kuti zviri kufamba patakambonyorwawo mazita kuti tipuwe mafertilizer acho. Zvino chiri tinetsa kuti tidzokere imari kuti tifambe tidzokere kuSendinari. Izvozvi takangomirira kuti takadyara chibage. Chibage chiri kubuda. Madhi hatina, matopu hatina. Asi zvokunzi garai. Ndakanga musi wa 22 November. Ndane 3 months ndiri pano. Zvikunyetsa ndezvekuti mafertilizer akuuya. Bati hatisikwanisa kupiwa kuti tipiwe fertilizer yacho. Ingojambo yembozi mazita kubva Harare achingoya kuno. Chitiko mazita acho sekwa mazita sekupinda kuti wane mafetereza. Ezvino fetereza akazara asi hasikwanisa kuwana fetereza unzi mazita asati abuda. Chichi kunetsa. Makambodzokera here kuSendinari? Hatinombodzokera. Chiri kuita sedzokera kuSendinari chii? Mari yacho yebhasi yakudhura. Munobata munorima muri kupi? Tweshi. Chii chiri kunetsa pano pawindimira? Chiri kunetsa fertilizer. Isusu fertilizer mainputs arimo muhindimira. Asi tichikwanisa kuawana sikwakwanisa kuawana mainputs iwayo. Izvinezvi ndane 3 weeks ndiri pano pawindimira ndichirara ipapo. Ndiri murimi ndiri under command. Ndakabva kuguruve ndatova kubva musi 27 December. Ndakagarira pawindimira tichitiwana kuti kuwana fertilizer yemacompound neen. Kusvika pane zvinezvi asi tatase tatombowana chatawana kuti tiwane kutase kupinda mumunda. Muri kurara kupi? Tiri kurara pano pawindimira. Chii chiri kutadzisa kuti fertilizer? Isusu hatinetsoza kuti tichitadzisa nekuti fertilizer so far iri itorimo mustoko but tizoti chii chiikuita kuti tiotadze kuwana fertilizer tisati chii. Zita rangu? Zita rangu ndonzi Benesi. Benesi. Phineas.